Asi zvinorwadza zvakadii kuti iwe uri mwana womusangano wopanyirwa zviri nemwana womusangano zvekare? Zvinondibata zvikurusa, zvinoreva kuti vakuru vedu vane kakutiregerera kavari kuita, asi X wedu ndisu tinowapa X, ndisu tinovaisa pachinzvimbo, X tinovapa. Then kana vakuti pwanyira pekugara, hatichaziva kuti odii, hatina kwatinokwanisa kugara. Tichagara mumuti here, tikagara pai, hatikwanisi kugara mudendere seshiri. Is it possible kuti vanhu vanoshandisa zita reZANU-PF vozogumisira vazopinza vanhu muna taisireva? I think vazhinji venyu munozviziva izvi. Kune vanhu vakashandisirwa zita remusangano vakagumisira varasikirwa nezvinhu. Vamwe vakataura kuti toshanda kuofisi kwapresident. I think ndo word inowanzoshandiswa muZimbabwe kuti indokunyudza ndozivana nevakuru. Ndo kazhinji kanowanzoitika ende vanhu vazhinji varasikirwa nemari dzakawanda. Saka vhidhiyo inoyi yandikuda kuti muone ichenjedzo kwauri yekuti ukange waudzwa kunzi ichi chinhu ichi chiri backed nemusangano, chiri backed nanhiki nanhiki nanhiki, ita tsvakurudzo dzako. Zviri nani kunzi uri wrong pane vanhu vakawanda, pane kuzoita gunda musaira wodya chefu nekunyara uchiona kuti zvinhu zvandiri kuitiswa izvi handizvo. Ndokuchema kuri kuita vanhu vari kuClaverdale uyezve nevamwe vazhinji vatiri kunzwa kuti dzimba dzavo dzichazoputswa mazuva anotevera. Kana chitaura zvevanhu vanonzi maland barons, kumamisha vari uyezve kumadhorobha variko, vari kutorera vanhu mari. Mugumo vanhu vari kuzoita musangano isingaperi, vari kuzoenda kumakotsi asingaperi vachida kutorerwa nzvimbo dzavo nekuda kwenyaya idzi dzemusangano. Saka vhidhiyo ino ichenjedzo kwamuri kuti muone kuti mabasa akaitika apa paruwa paClaverdale patakaona vanhu vachipunzirwa dzimba, chii chakambenge chatora nzvimbo. Ngatinzwe murume uyu achitsanangura. Asi tisati tapinda murukuro yatakaita nemurume uyu, ndoda kuti muzive kuti kana muchinge muchida malaptop, muchida matona nemacartridge, kumaprinta enyu ekumaofisi anenge akasimba uyezve ari genuine asingazokupi matambudziko, anogara kudarika marelationships enyu emuno muHarare, batai veCNT. Kange muchida kuwana rubatsiro rwekuclear mota dzenyu, vabatewo zvakare. Saka kana uchinge wazoti kuda kutenga laptop inogara yaunoziva kuti uchaita makore unayo, bata CNT. Maybe hautorinawo laptop, unoda kurenda laptop yekuti ushandise, maybe wavhurawo kachikoro kako kauda kudzidzisa vana makombiyuta, kana kuti mune kainstitution kenyu kamunodzidzisa vanhu, batai veCNT vanokubatsirai kuti muwe vanouya voisa setup yemakombiyuta kuofisi kwenyu, vaisa setup yemakombiyuta muchinge muchibhadharwawo zvenyu pamwedzi kusvika zvinhu zvenyu zvaita zvakanaka. Ngatipinde muvhidhiyo yehurukuro yakaitwa namukoma Sylvester Tafumanei tiri paClaverdale kuruwa, tinzwe kuti ichokwadi here kuti vanhu ava vakanga vapiwa mastands nemusangano weZANU-PF. Gogo, tiri kuona munhu wechikuru, iye zvinezvi muri pano panze, muri kurwadziwa zvakadii nekupunzirwa dzimba kwamaita nokuisa zvinhu panze kudai kuchitonhora muna Joni? Tiri kurwadziwa zvakanyanya, zvakapfurikidza zvokuti pamwoyo pangu kana kutofema chaiko handisi kukwanisa. Ndiri kuzwa kuzaridzwa nekubatikana nezvakaitika. Ndiani wamuri kublema imimi? Inini semunhu ari pasi ndisingazive kudongorera zviri kumusoro, nekuda kwekuti isusu tikanzwawo nenzeve dzedu kuti pane paita mukana panokwanisika kugara, asi pari pemusangano wedu unonzi weZANU-PF watakatsigira kubva tichikura kusvika nanhasi, ndo musangano watakamira nawo. Saka taifunga kuti taberekwa nababa wedu uye tiri mumbereko yababa vedu uye tiri vana vavo. Ndo chishuwo chemoyo ichocho chananga chifungidzira kuti tiri muna baba vedu. Saka tiri muna baba vedu vanokwanisa kuuya kwatiri vana pamakagara apa hapasipo, vane vaduku vavo vavainawo vavanokwanisa kutuma, asi vanoziva isusu kuti tiri muno nokuti kwakaita misangano nemisangano, kukauya vakuru vanobva kumusoro vakauya vachiti tigarai. Saka izvozvo ndo chitsigiro chatatinacho. Saka tiri kurwadziwa kuti baba vedu ndibaba vedu here, tiri vana vavo. Zvino muchaita sei uye muchaenda kupi? Inini ndakagara pano parodhi, handisi kuziva kwekuenda nekuti ndine mudziyo, handina mari yekuti nditakurise zvinhu zvandinazvo, uye zvakare zvinhu zvandanga ndinazvo zvatokamuka kubva mune zvandanga ndinazvo. Uye pandakauya isusu takanzi tiri kupiwa mastendi emusangano, hatina kunzi tiri kutengeserwa, asi kuti munewo madevelopment anoiswa munzvimbo, ndiwo ataibhadharira tumari itwoto kune vakuru vedu vanga vari kufambira nyaya dzedu dzenzvimbo yatakasvika kuti tigare.
Mama nengo yakadi muri pana? Inini ndakauya end of June kusvika izvozvi. End of June gore rakapera. Tinotenda. Pamama akagara mapuwa masquare meters mangani? Inini ndanga ndine 15 by 20. Saka izvozvi tichitarisa manga madeveloper chii pastand iyoyi pa 15 by 20? Pa 15 by 20 ndanga ndine 2 rooms yandanga ndinayo netoilet nekachikwere kangu kazumbu kehuku. Ndikanga ndarima mavheji angu, ndikanga ndaisa nzimbe dzangu, ndikanga ndaisa michero yakasiyana siyana panzvimbo iyoyo. Tingati marasikirwa nemari yakawanda zvakadini kudevelopa kwamama ita pamba ipapo pamazonzi chibvai? Ininiwo ndakabatsirwa nemwana wangu kuti ndiwake. Inini ndinoverenga kuti mari yangu yaaiverenga ndichimubvunza kuti wakandibatsira kusvika apa, wakawesta mari yakaita sei? Akandiudza kuti ndakabhadhara mari inosvika 3000 kuti mugare pamuri ipapo, kutakura transport nekukusapotai zvese yasvika pa 3000. Dai maiwana mukana wokutaura napresident vanova ndo mutungamiriri wemusangano uye vari first secretary weZANU-PF, maivati kudii nedambudziko ramasangana naro nhasi iri izvo zvaitika muri pasi peumbrella yemusangano? Inini ndichiona baba vedu, ndaitaura nababa vedu ndichiti, nhai baba, tiri vana venyu, hatina chatinacho, munotiitirei nematambudziko atinawo kudai, tichisvimha musodzi uye tichigara musango sezvatakuita kudai, uye tichivimba nemi kuti muri baba vedu. Ndiwo mashoko ivavo andinoda kutaura nababa. Kuna amai vanonzwira vamwe vakadzi? Kuna amai ndinoda kutaura ndichiti, nhai amai, pese patinenge tiri munotidedza, uyai paGoromonzi 10 off tigokudzidzisai kune zvidzidziso zvawakama, tichivimba kuti tina amai vedu. Saka nhasi amai toita sei? Tiri kusvima musodzi. Ndikutaura nagogo ani? Muri kutaura naSekai Katandika. Tinotenda gogo Sekai Katandika, maita basa nokutaura nesu. Baba makadi? Tiripo indoitwa mukomaslai kuti tisvike patiri apa nhasi uno, tasvika sei? Tasvika nedambudziko rekupwanyirwa dzimba dzataigara. Tauya muno mugore nemakore maviri ndauya muno. Nemakore maviri ndauya muno. Saka ndaenda developer ndaisawo 2 rooms yandaisa nditi ndichagarawo. Asi takazongoona ma-eviction order auya aine 3 days notice kuti chibuda imomo. Nzvimbo ndekwakagonye. Saka hatina kuziva maishanda futi dzairidzwa munomu dzichiridzirwa isusu matiegasi tichikandirwa pamazuva ataimhanyisana nevanhu ivavo. Tichitrai kumbodhifendawo kuti tingazvidhifende but zvakaramba. Dai muchikwanisa kutaura na Kagonye, mainge muchiti kudii kwavari? Dai kuri kunzi vaizoti rambai henyu muchigara asi ndipei mari. Makambowana mukana here kuti muwane mutaurirane nawo, kuti vatungamiriri venyu vataurirane nawo kuti ita zvinzwa kuti anga aripo haaziye, imi ndimi muridzi, toita sei kuti tipfuurire mberi tichigara sevanhu vemusangano mumwe chete? Taitokumbirawo kuna vakagonye, dai vakakwanisa kuuya kwataive tiri isusu, vakadzoka kwatiri vanhu isusu, vakataura nesu kuti nai vabereki, magara nzvimbo inove nzvimbo yangu, saka ndinoda zvakati nezvakati nezvakati. Zvinhu zvataigona kunzwisana navo, toona kuti tinomisikidzana sei. Kana vachitipawo matems ekunge tichibhadhara, taikwanisa kubhadhara tine matems ekuti tinobhadhara zvakadii. Iye zvinezvi muri kuenda kupi? Izvezvi takatobvawo mune dzimwe nzvimbo, hatisi kuziva, takaenda kuSolomio ndokwatakaenda, ndokwatiri kugara. Hatizive kuti zvakamira sei. Takangonzwa kuti kune nzvimbo dzakanominatwa dzinenge 8 dzinoda kupwanywa. Saka maybe kwatakaenda ikoko tinogona kusipwanyirwa 40. Saka hatisi kuziva kuti tichararama sei munyika muno. Taikumbirawo kuti dai kuri kuti tawana vakuru vanokwanisa kutibatsira, vatibatsira vatipowo pekugara, because hatina pekugara. Tiri kuchema semhuri yemusangano weZANU-PF. Imimi ndiani wamuri kublema pachiitiko ichi? Apa ini ndinoblema ivo vakagonye, sekuti havana kunge vachiuya kwatiri isusu vanhu. Ava vakatipa ava tikavapa kuti tingavableme, hativableme, vaitotibatsirawo. Sekuti tikatarisa mari dzataibhadhara dzaiva dziri mari dzavaiti ndeo mari dzedevelopment. Sekuti kana mabhadhara mari idzodzo ndo mari dzichange dzichidevelopa area yamuri kugara. Ane maona. Pane zvimwe here zvamuda kuburitsa tichitarisa zvinhu zvamakadhistroyerwa zvinowetha mari?
Ndakadestroyiwa zvinhu zvinogona kuwedha zvekuma $800 including madozi ndingati zvakawanda material zhinji neproperty yangu imwe yakasara. Ndai ndiri munhu andaitira kuunganidzawo ndakanga ndatobvawo kwandaibva kumusha ndichitouya ndizigare muno tira kuunganidza zvinhu zvangu ndichibatanidza asi zvimwe zhinji zvakaita sei zvakalutwa. Zvinhu zvakalutwa kwezi patakadzingwa takabva tichimhanya tichiza mapurisa vakutirova tichirwiswa tichidii saka takangosiya zvinhu zvakabva zvalutwa nevanhu saka hatina zvataikwanisa kuita takatotiza tichisiya zvinhu zvirimo zvimwe zvakabiwa zvikadii hatisi kuziva kuti zviri kutaura namukomana mukutaura na Gatawa. Asi zvinorwadza zvakadii kuti iwe uri mwana womusangano wopanyirwa zviri nemwana womusangano zvekare? Zvinondibata zvikurusa zvinoreva kuti vakuru vedu vane kakutiregerera kavari kuita asi X wedu ndisu tinovapa X tisu tinovaisa pachinzvimbo X tinovapa then kana vakutipwanyira pekugara hatichaziva kuti todii hatina kwatinokwanisa kugara tichagara mumuti here tikagara pai hatikwanisi kugara mudendere seshiri tinotodawo penhu pekuti togara tovakawo toitawo zvatinoita tichichengetawo zvifuyo vana vachienda kuzvikoro. Izvo ndine vana vangu vaviri vakatokanganisika ndakatozosvika pakuvaendesa kumusha kuna nambuya vavo kuti vakwanise kunge vachigara ikoko vachimbobatsirika asi ndani kana mari kuti vaende kuchikoro. Izvezvi zvimwe zvinhu zvangu zviri parodi panapa ndo zvandatraya kuti ndiyezotakurisa asi mari chaiyo handisisina kungoedzawo kuti ndikawanawo wanenge ndibatsirawo ndobatsirwa kutakura zvinhu ndiende pandinogara ipapo ndichiona kuti zvinenge zvakamira sei. Zvinowadza zvakadii kurara panze nguva inotonhora nevana? Pakaipa pange ini ndiri asthmatic ndiri munhu ane asthma saka nditori nedambudziko rekutoti zvikatongodaro mishonga hapasisina taitine makemist ataitenga mishonga mudhuze medu imomo zvese zvakapwanywa saka zvinhu zvatondiomera pakurarama kwangu ndototarisa kuti upenyu hwangu husisina kumira zvakanaka. Tine urombo nezvakaitika. Matizita ndiani? Ine ndonzi Gatawa. Gatawa. Ndobva kuMhondoro Mubaira. Tinotenda vaGatawa tinotarisira kuti pamwe zvichagadziriswa. Tinokumbira hurumende dai yatigadzirisirawo vatipowo pekugara semusangano wedu watinokurudzira manguva dzese dai vatikwanisa kuti wandirewo pekugara vanhu vakapwanyirwa muCloverdale chiuyai mugare apa muri vana vemusangano uyai mugare apa tinoramba tichivavhotera tinoshinga naX wedu tinoramba takavavhotera sevakuru venyika iyi. Tinotenda.